Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Mapostori ndinofara kusangana kwatiri kuita ka. Pane rinosowe zita rangu semazuva ese ndinonzi madzibaba sibhineji. Ndinonamatira pasowe rino rirelasta nanziya. Rugare ngaruve nemi vanotenda. Amen. Mapostori zvisina kana kuhwandana kana kudika. Aiwa, haina handisi kufara nemaitira muri kuita pasowe panapa ini. Chirudzi icha muri kuita ichocho mapostori. Seiko tasimbirira kutadza nebwoni zverudzi urwu. Ndanga ndakateerera hangu vanhu vachireurura panapa ka. Mapostori ka. Zvandanzwa inini ka. Kudenga hatisi kuenda mapostori. Kudenga kure. Madzibaba Ingilbert, chii chiri kunetsa? Pari beba madzibaba. Aiwa ka baba, musati hapana chiri kunetsa ka. Ndaona nhasi madzimai Getirudi vareurura upombwe. Madzimai Febi vareurura upombwe. Madzibaba Werodhani vareurura upombwe. Baba Makarwe vareurura upombwe. Mudareka Musori vareurura upombwe. Chiko nei mapostori? Rufaro kwamuri. Amen. No mapostori. Dai tagona kufamba nemurayiro yatenzika kuti tigone kuwana ushe hwedenga. Inzwai munzwe ka mapostori. Kudenga uku kauku hakuna kumira mushe ka. Ndakakutaurirai zvinhu zvikare asi ndichazvipama futi ka kuti vane nzeve dzekunzwa vamwe vanzwe handiti. Right mapostori. Kana muchinge mafa maenda kudenga ka, zivai kuti mhosva dzenyu dzichanopatsanurwa. Ndizvo chaizvo. Twasikana tisoka twamuri kuona kuti tinenge tichingombeya tichidadira zvisuka. Tukapedza kati konohura nevarume vevanhu. Muchanyorwa kudenga ikoko. Ndizvo chaizvo ka baba. Mapostori ziveka kuti Jesu mwanakomana waMwari akabayiwa mhiri kwemakungwa uko asina mhosva yaakapara. Uye zivai kuti kamusi waakafa ka, panyika panapa pakaitika rima dhaki fugina kerima matatu chairo. Varume ndati rima rakaitika musi uyu kauyu raibatika soraita kutswinyika, nekuti zuva rakadzima, mwedzi ukadzima, uyewo nyeredzi dzikadzima. Rufaro kwamuri mapostori. Amen. Zuva rakadzima, nyeredzi dzakadzima, mwedzi wakadzima, pakufa kwemwanakomana. Zuva rakadzima, nyenyedzi dzakadzima, mwedzi wakadzima, pakufa kwemwanakomana. Yaiva mere Judhia, yaiva mere Judhia, yaiva mere Judhia, pakufa kwemwanakomana. Ndofunga wamazinzirwa wakamega sekuimba kwaita mapostori Ingilbert kwakatsukunyaka. Mapostori ngatigare takachenaka, nekuti wakaenda kumusoro kudenga uko kauko muine zvivi zvakakomba ka, muchanosvikira makamirirwa nejeri guru repurgatoria ka. Ndakambotaura zveka kumashure uko, nhasi ndozvipamazve. Jeri iri mapostori ka haritizike nekuti igomba rakadzika ka. Musi waunokandwamo ka, tii inobikwa igoibva uchingodzika chete. Chingwa chogozorwa majarini uchingodzika chete. Maporona anochekwa ogodyiwa uchingodzika chete. Magiyabhokisi enguruve ogogochwa ogodyiwa uchingodzika chete. Magaka mambishi ogochekwa ogodyiwa uchingodzika. Matitupiko ogonotengwa uchingodzika chete. Aiwa vazinzwa madzibaba chikombera chivarigaika. Wasvika pasi pegomba iri mapostori ka, uchasvikowira mumoto. Urimo mumoto imomomo ka. Moto uyu unopisa 500 degrees ka, unonzi moto wesarafini. Umu manje mapostori ndoma uchatsva miri wese ka kusvika wasara nzara chete ka. Dzomera futi, dzobva dzatsva ka, dzofundira futi, dzobva dzatsva futi. Saka garai muchiziva ka kuti denga muchenjeri uye pasi panapa irema ka. Uyezve ka mugare muchiziva ka kuti makaita zvinofadza denga ka, muchanosvika koka muchiimba nengirozi, muchiimba nanana yakanaka yekudenga ka kuna baba. Haleluya mapostori. Na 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 ya amen. Aiwa, tinotenda nekuimba kwakanaka kamadzibaba Ingilbert kwakatsukunya. Ane nzeve dzekunzwa anzwa mapostori. Haleluya. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochema no support yenyu wanhumi.
ndiri kukumbiritsa vanhumi mupote muchisheyaka mumavhidhiyo edu aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana muchindiditsa semadiri andinokuitai nayo vanhumi, ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai maadvhetiyo ndokumbira musajambeba maadvheti varungu. Ndoipo ini nochikombera tinoboya mari yokotengera vazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwavanhumi ndokumbiritsa musubscribe kamu tite vazhinji, tite kana miriyoni. Takawanda hatizobeba mafurogo wanhu kumaarea avo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende hatichatuki vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ya ndizvozvo.